apana kuuya ng'anga asi ndakashandisirwa dombo. Saka ndoda kuti muri yeZimbabwe muzive kuti kuna Mwari zveshuwa. Kuna Mwari. Makanditarisa ndakatombora sikonjera asi ndatova nomawi ndotodiwawo nembinga. Zvakaitika kwenguva yakadira? 4 months. 5 months. Zvichidaro. Muri paupenyu hwokurasika njere? Eni hama dzangu dzakauya nasisi vangu andaivaziva vachindigezesa vachindimanikidza idya ita so vachindibata ndichisungwa maoko ndichibatwa muromo kuti ndiwane kunwiswa mvura. Transform and beautify your house with Macho Building Contractors, where we specialize in all forms of tiling for a smart finish on your domestic walls and floors, as well as industrial applications. If you need carpentry works done for you, from ceilings to internal and external doors, our experts ensure quality that lasts. If your home is in need of any repairs, our building maintenance services will restore your property to its best condition that will shine. Remember, the value of your home is all about how you finish it. Elevate the value of your property today. We are found in Mvurwi, Glendale, Concession, and anywhere in Zimbabwe we can come. For a smart finish, call Macho Building Contractors for a free quotation on 263-786-898-873. Tiripo turikudzoka panapa ya part 2. Paipai takanga tichikurukura zvikuru sei nenyaya yehanzvadzi yenyu anonzi Admire wamakazoziva kuti asi hanzvadzi yenyu after 25 years. Asiwo toda kudzokera pane zveupenyu hwenyu mimi sedunga munhu. Mune nyaya yamuri kuti muri kutenda Mwari kuti muchiri mupenyu nokuti makasangana nemadzodzi akasiyana siyana mukati meupenyu, mamwe anosvika pakurasika njere. Mungataura kuti nyaya iyi yakatanga sei? Mazire andinoita ndaigara kuKadoma kuWevali. Murume wangu anoshanda panonzi Pasari. Effect achazi murume wangu aiva ari murume wangu baba vevana. Raishanda panonzi Pasari. Makamarorwa. Ndo paipa maitaura mupato wane nyaya yekuti mari yenyu yakajikwa nehanzvadzi yenyu yamakuziva kuti haisi hanzvadzi yenyu. Alright, Trust Makoma. Ndiye baba vevana vangu vandinawo. Ndakatumirwa katsi ikajambira mudhishi, madhishi mahomba akazara nemvura yekuwachira ayaya. Katsi yakajamba ikasiya musoro chete. Ndikashedzwa nemwana walandlord. Mai enji wemone chinhu chapinda mudhishi menyu. Ndakakwanisa kutenderera kuenda kuseri. Ndasvika vandadai ndikuona ko zvairi katsi gogo, katsi yakambopinda mudhishi here. Zvikanzi mashura hatizvizive izvi. Saka katsi ndakatarisana nayo. Ndatarisana nayo. Yakabva yabuda mudhishi yabva yatiza. Yatiza ndakabva mvura yanga iri mudhishi yakabva yaraswa. Ndabva ndatanga kunzwa kutsva panguva iyoyo. Time yandakati gogo ndakutsva. Ndakabva ndapinda mumba, andichadya, andicharara, ndakukanganwa nyaya dziye dzanga ndichita sei? Dzanga ndichitaura. Ndakagara 3 days nemwana wangu ane 3 years, Angel Makoma. Mwana wangu airaramira freezit, aingovhura mufiriji achitora freezit. Ina mai 3 days ndisingadye kana mvura. Saka ndoda kukudzai kuti nguva yaMwari kana isati yakwana yekuti ufe, aufe. Ndakagara 3 days ndisina kunwa kana mvura kana chii. Ndisingarari ndakasvinura ndakagara ndichitenderera mumba ndikaneta ndogara. Kudzimara murume ari kugirlfriend, kudzimara murume azouya zvona kuti ndiri kurwara. Andiziva kuti ndakabva sei kuKadoma kwandaigara kunosvika muGlendale. Ndakatungamirwa nemwana ndiyaindiyambutsa road kunosvika mubhazi rekuya kuBhindura. Ndasvika muGlendale ndakatsvaga tete vangu anonzi Mai Tulani, mwana wokwaRoki. Tete vakauya vakanditora pabus stop vakaenda neni kumba. Vaenda neni kumba handiziva chii chakaitika, ndikarara kumba kwatete. Mangwana makuseni ndikauya kumba kuSOS Farm. Apa pamaiti makatungamirwa nemwana kubva kuKadoma. Ane makore mangana? Ane 3 years. Aikuziya kuBhindura? Aingotara tukwenda kuBhindura kwasekuru. Achivapa foni vanhu. Fonerai sekuru tukwenda kuBhindura kwasekuru. Nemabhazi mamaikwiremo? Vanhu ndo vaingofona Harare, Funga vazhinji vaingofona. Tine munhu watinaye ane mwana ane 3 years anonzi Mai Enji, ane kamwana kake kamsikana kanonzi Enji.
ndokari kutipa nhamba. Imi panguva idzodzo dzokwira bhazi hamuna zvamuri kuziva? Handina chandaiona, handina chandaiziva, ndinganyepi. Saka mabva muGlendale kwatete makazoperekedzwa natete kuti makapfuurira mberi nemwana? Ndakauya ndikatorwa naamai vangu. Alright. Ndo vakauya vakanditora vakaenda neni kumba kuna baba vangu. Neni hama dzangu dzakauya nasisi vangu handaivaziva, vachindigezesa, vachindimanikidza idya ita so, vachindibata ndichisungwa maoko, ndichibatwa muromo kuti ndiwane kunwiswa mvura. Ndo vanhu vaindibatsira hama dzangu idzodzo. But pandairwara ipapa ndainzwa mavhoisi kushedzwa, uya handei kumadokero. Vamwe vanhu ndaivaziva, vamwe ndanga ndisingavazivi. Kana manzi handei maizoita sei? Ndaitosimuka ndoda kutiza ndochimhanyiswa ndobatwa. Ndaida kutoenda ndobatwa. Zvakaitika kwenguva yakadini? 4 months. 5 months. Zvichidaro. Muri paupenyu hwokurasika njere? Saka mazopepenuka manje hatisi kuziva kuti apa zvakafamba sei, asi makazoudzwa kunzi makarapwa sei here kuti kurasika njere kuya kuchipera, uye nekuti zvaikonzerwa nei? Pandakabepuka ndakatanga kurutsa derere ranga ndisina kudya. Funga derere randakarutsa derere chairo rakatoita green, unonga derere rakabikwa, but handina kuziva chadya derere. Funga raizara kana 5 liter. Ndichirutsa derere. Munhu akandibatsira ndi madzibaba Ruben vanogara kuGlamogen, madzibaba Eristage vanogara kuSOS. Ndo vanhu vakamira neni paminamato kusvika ndipore. Handina kushandisirwa mushonga, hapana kuuya n'anga, asi ndakashandisirwa dombo. Saka ndoda kuti mhuri yeZimbabwe muzive kuti kuna Mwari zveshuwa. Kuna Mwari. Makanditarisa ndakatomborasikawo njere, asi ndatova nomawi, ndotodiwawo nembinga. Ndotomuzwa ndakamborwara wangu kana ndafarisa anotozviramba kuti iwe sadoita muedzo. Kana ndikaenda kuchechi chaiko zvikatondibata nesimba, ndinopupura pamberi paMwari kuti hama dzangu netestimony. Unonzwa mafundisi achiramba kuti mwana ari kunyepo, mwana ari kunyepo. Saka pese pamairapwa apa baba vemwana vanga vari? Vanga vari kuKadoma. Vaingouya zve1 day vodzokera. Vanga vari kuKadoma. Tsananguro dzinoti chii chaita kuti murasike njere? Inini chaitika, muroyi wangu ndibaba vana vangu negirlfriend rake ndo muroyi wangu. Sei muchidaro? Trust yakandinokora tsoka akanoipa girlfriend, ende ndiyakazopupura ega akurwara. Ndamudzo trust sekuru Ruben wakaita go back to sender. Uri kufa uchisiya vana vari vana vadiki kurwara kwandakaita. Akati maenji tora chokwadika, ini ndakangotora tsoka yako chete ndikanoipa anonzi Sharon, ari mudzimai wake wagere naye nhasi. Saka Sharon aizoita sei tsoka yacho? Handiziva Sharon kun'anga kwako vakaendesawo tsoka yangu kuti inini ndaifana kufa. Ndo maitikira zvakaita, but zvakaramba nesimba raMwari. Ndikarasika njere ndikapora. Panguva yawaigarisana nemurume wako wana netobaba vevana vako, girlfriend waiziva here? Girlfriend ndaingomuziva, but ndasingaziva anofambidzana nemurume wangu, anga ari vhenda padhoo pebasa remurume wangu paaishanda. Iye aitondiziva, but ndasingaziva anofambidzana nemurume wangu. Tingati murume wako akashandisirwa mushonga here wekuti akuzokunokora tsoka iwo ari munhu wawaidanana naye? Mainatsodanana here? Tainyatsodanana zvisingaite zvokuti zvaizikanwa naamweni naatezvara kuti vana vanodanana. Mushonga ndo wakashanda. Kana izvezvi anondifonera akunyatsa kuona kuti ayo ndakarasikirwa, anotondiudza ndakaita big mistake, maenji mushonga wandakashandisirwa zvakaoma. Anofona zveshuwa achiti ngatidzokera nei, but zvichakwanisika. Uri kuti mushonga zvokuti angapuwa mushonga wokufuratidza mhuri yake here negirlfriend naSharon? Nokuti nyaya yedu yakazoperera kukoti, ndapora. Ndakazomhindira kukoti, akatadza kuziva zita rangu inini. Munhu akadanana naye akandiitisa vana, but akazenga kundibvunza kuti unonzani zita rako pamberi paMajor Street. Saka munhu anga ari nomawere. Amen. Anga akashandisirwa mushonga kutadza kuziva zita rangu. Saka wambaona here Sharon akauya here kukotiko? Sharon akatanga kuuya musi wekutanga akadzingwa.
akanzi nyaya ndeya Violet naTrust weibva pano ende ndinoshwana asingade kumuona chandaida kuti chingaonana naSharon ndaida kusiya ndamutema ndo chandaida semunhu anga akandirwadzisa saka mapurisa wekwadoma akazoti aiwa iwewe nyaya yausi kufanira kupinda mairi gara kumba kwako Trust anenge achifambira nyaya idzi kukoti achidzoka kumba kwako dzamaendeserana kukoti dzadzidze kuti nemurume wako anga akuramba vana kuti vana havasi vangu ndakaura vana achada kuchengeta vana Alright, saka zvakazopera zvakanaka kukoti kumakazowirirana naye. Ndotenda Mwari kuti Mwari vakazondiropafadza. Vanhu vakatonga nyaya yangu ndofunga vanga vana Mwari womukati vakamupa mutongo kuti kana uchiti vana havasi vako mwana uyo kwamutora asina mwana. Akati kana uchiti vana havasi vako muchanotorwa ropa. Mari ichashanda ndeyako. Saka iye akazokasikawo kufunga kuti nditambise mari pavana vangu. Ndinonyara mangwana vangoti haina ndakondonotorwa ropa zveshuwa vana ndevangu. Pakubatsirwa pangu kwatana madzibaba Ruben namadzibaba ani futi early stage unotiwo kudi kuna vanhu vanoshora chipostori kuti achiite vanoshora postori kuti aite ndinoti makarasikirwa ende zveshuwa makarasikirwa nokuti ndokwakabva zambuko rangu ndakaporera ikoko simba ranga rina baba Ruben namadzibaba early stage vanga vakapfekwa nenyasha dzaMwari vakanditora vakandisa pachitsidzo ende vanhu vane rudo nemapostori avanonamata nawo nokuti Mwari ngavaropafadze. Mai vangu chaivo vanga vasingagone kundibata ndofunga mai vangu ndioneka miri kadiki diki zvondaita kuti ndikavagwinyizira uko vaidonoko ndakatombovapisa nemaporiji vachindinwisa zvekuti kupora kuno kudai ndakanzwa kuti ndakarasa mwana enji 1 2 ndakauraya mai vangu nekuti ndanga ndine simba rakanyanya mai vairwa kuti ini ndiwanewo kurarama regai ndinwise mwana maporiji ndakabva ndaruwa kapu ye anowaruwa pachest vakatotsva asi ndozotenda hangu Mwari kuti vakamira havana kuaffect kamukati umu vakaita hawo zviri right. Saka postori yakanaka mapostori akamira namai vangu nababa vangu nehama dzangu kunyanyanyanya nasisi vangu vakaratidza rudo rwokuti handirukanganwi vaimira zveshuwa vachindibatsira nehama dzekwamai vangu dzakamira naamai vangu zveshuwa panga pakazara pamba vakamira kusvika ndipore nemapostori yaya kusvika ndipore. Handiti kune madzimai anoti kana murume achinge aenda kugirlfriend imimi semadzimai munongoshora varume kungoti varume murimbwa asi muri kubvumawo here kuti varume vachona imbwa idzodzo dziri kupakwa poriji nemushonga nevakadzi nekuti vanenge kunenge kusiri kuda kwavo asi vakushanda vari under the influence yemushonga unenge waitwa nesmall house. Ipapo ndinobvumirana nevamwe vangu vanotuka kuti varume murimbwa. Varume vanoshandiswa ende vanobvuma kushandisika kudyiswa nefoshoro bhara riri padoo. Varume vanoshandisika. Ndakazviona kune wangu murume. Ndakatambura nemurume wangu zvemakore ndichifamba nebhutsu isina pasi ndichinamata kuti Mwari vatikomborere. Mwari vatikomborera murume wangu akanga akutambira mari isvinu mari inotenga atoambinga akabva angoshandiswawo naDeraira zveshuwawo varume munoshandiswa. Sika munongatiwo kudini kuti tinoshandiswa tisingazive toitawo sei ipapo madzimai aViolet nyasha dzaMwari kuti Mwari dai mapindira kune varume vari mumamarriage nangu ndatova single mother handichaita hangu zvekurova asi ndakukwanisa kunamatirawo dzimba dzevamwe kwete yangu inini. muri kudzinamatira dzitisi kuti Mwari vari mudzimba dai masimbisa dzimba idzi dzimwe nguva ndinotomboseka kuti ndonhamo but ndozoona kuti aiwa regai ndibatsirewo abi yangu kunamata. Kune vanhu vanobata mushonga vachipunza dzimba dzevanhu sezvakaitwa kuimba yenyu imimi naSharon munoti chii? Kune vanhu vanobata mushonga ndinongoti mushonga una simba ane simba ndiMwari. Sharon akaputsa imba yangu achiti achakwanisa kumisa yake but nazvino yake yachiri kuramba kumira. Saka mushonga unokushandira nguva iyoyo Mwari ndivo vane simba. Handiti mune ramangwana vanhu vanoti munhu anosviba mwoyo wenyu wakasviba here? Zvisingaiti. Utoda tower light kuti uchene kuti utombochena. Aiwa kamusadaro. Mushonga hauna simba but magetsi ane simba. Saka tiri kuti tiite seko yellow bone yakadai so muda kushotesa futi varume.
yellow boy. Tutaura na pa social media ere kuti awana musikana mumono se. Aiwa, inini manje ndini ndakutotsika nekufamba ndakutoitisa varume manje. Asiri ndakuitiswa. Ndakarwadziwa. Saka inonzi kutsika bapiro nekufamba. Handichaita zvekuroro. Tidzokere panyaya yemazuva iwayo amairasika njere iwayo. Pane here zvamunotaurwa nehama dzenyu kana hanzvadzi dzenyu kuti mazuva aya zvawaita waiti ukadai zvimwe zvacho zvamamusati mataura ndezvekuti mainzi maita se kunze kweye kumhanya yespeed nesimba yamataura nekuzvirovera pasi negono ndakamira negonozvirovera pasi negotsi ndisingazive kuti ndazvidonhedzera pasi nekuramba kugara ndoda kumira ndaigonoswera zuva rese kubva makuseni ndakamira ndisina kana kutsunduka kana kuita sei dikita ringori chuchuchu pamwe ndirimo mumba imomo. Chairwiwa nevanhu nemuvengi paupenyu hwenyu chii? Muvengi wangu uyu airwira murume ndiye waaida. Zvakabva kuna iye chete here kana kuti zvaingosanganawo madzinza mune zvakawanda kwa muzvinoitika? Zvaizongosanganawo hazvo vemunharaundawo vemudzinza nezveikoko vatiwo ndudzi dzakabva ikoko. Handiti? Aiwa, tinotenda. Mashoko enyu ekupedzisira kuna Mwari Musikavanhu akakuponesai? Inini mashoko yangu ndeyekuti ndinovimba nemi Mwari, ende Mwari musandisiye ndichengetei sekunichengeta kwamaindita ndichirwara kusvika izvezvi. Hakuna chinokurira Mwari. Saka ndinongovimbawo Mwari wangu. Handiti? Mabe muchitaura kuti hanzvadzi yenyu ane chikamu chaakaita panguva yamairwara, kunyange zvenyu maakuziva kuti haisi hanzvadzi yenyu Adhimaya. Ndezvipi zvamunomurangarira nazvo pamazuva enyu ekurwara iwayo? Inini ndinorangarira Adhimaya, ende mai vangu vakandiudza ndisarasa Adhimaya, nyangwe wanzoti asi mwana wababa vako. Adhimaya akamira neni, aikwanisa kundibata ndichida kutiza. Ndiye mukomana aindimhanyisa wondibata. Ndianga nesimba onge ranga ndinaro. Wotonditi abhana kwauri kuenda ande mumba, ndoenda mumba achindisunga maoko makumbo. Kana ndakurwadziwa ndirimudzwa ndaigonoswera ndakasungwa vamakuseni. Ndomudzwa ndakurwadziwa oya usunungura. Ndombogara naye kuti usichada kutiza ndoti But panguva ndoti ndakushedzwa ndaitonzwa vanhu kuti indinhingi vari kunditi handei. Ndobva ndati ndakutoenda ndingandishedza. Saka panguva ndada kusimuka yaibva ndorova kana ndari ndobva ndadonha bva ndibati. Saka Adhimaya akaratidzawo rudo zveshuwa, akamira semunhu waifirira chiti hanzvadzi yangu asingazivi. Aiwa, tinotenda nekuita hurukuro nesu pano paSly Media TV. Asi kana pane zvimwe zvamunoda kuwedzera makasununguka ndiyo nguva, kana pane zviri pakadzika pemwoyo wenyu zvamusati mambotaura zvamuwana mukana wekuti muzvitaure mhuri yeZimbabwe ichinzwa? Inini hangu pari zvino handina hangu zvakadzika-dzika, asi nyaya yandinayo ndeyekuti Mwari muhombe. Ngativimbei naMwari, musaone vaya vanenge vari kuma-AFM kumazayoja muchiti vari kupenga. Havasi kupenga, vari kuziva zvavari kunamatira. Ngesisi wangu wandinogara nawo, tinodange tinodya zayoja mba medu, vanonamata kwete zvekutamba. Ende zvinovapa shungu, vanonzwa kufara, hama dzangu dzikandiona dzinonzwa kufara kuti chokwadi here. Kana neniwo pandiri panapa mhuri yeZimbabwe. Ndinotombozvibvunzawo ndega ndikabvogeza ndikapfeka kuti ini mukutaura ndakambopenga inini, asi Mwari uko Mwari muhombe. Ndonangofamba rodhe sinchiziva kuti Mwari muhombe. Saka mhuri yeZimbabwe ngativimbei naMwari, ngatisavimbei nemushonga. Mushonga unoshanda zvezuva iroro zvichidarika, asi Mwari vanokushandira zveupenyu hwese. Tinotenda, maita basa tete Violet. Thank you. A happy new year, Sly Media TV family. Continue to share breaking news with me on 0773 761 800.